Aiwa, ndida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Iye zvino ndakagara naMai Vatsitsi kana kuti Mai Vanauma vatinoda kuti tinge tinombokurukura nawo tichinzwawo kuti upenyu huri kufamba sei. Asi chekutanga atisati takurukura, uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget kuno follow our Facebook page rakanzi iro Saint TV. Zvakare tichida kutenda vasaura vedu veFit and Go ava tinofamba nawo kwese kwatinoenda, vanoenda nesu sei ndo vanotigadzira suspension yemotikari. Kutouya pano kwataita motikari yedu yakagadzirwa suspension yakasimba neveFit and Go. So zvaunongoita vabate panhamba dzepascreen. Tichida kutenda nguva yatinayo anditi. Makadi yenyu vatete? Makasimba here mko? Tinofara. Vakadii vasikana? Vasikana vari nani zvavo, vari kufara, vakuenda kuchikoro. Vakavhura zvikoro manje? Vakavhura. Vakatanga vamagrade ani vasikana? Vamagrade 1. Vatotanga grade 1? Tinotenda. Alright. Mungada kumbotsanangurira vanhu vasingakuzive here, vamwe vanogona vasingakuzivei, kuti munombonzani uye takasangana rini kutanga kuva neukama imi nesu? Kati ndakasangana naangu gore ra 2022. Ngati ndane gore ndiri panapa. Alright. Mai Vanaume, ndezvipi zvamati mabatsirika kubva kumhuri Saint TV kugara kwamakaitawo kuno? Ndingati ndabatsirika zvakanyanya because upenyu hwangu ndega ndikutonyatsoona zvatochinja zvandandiri. Zvatochinja kure. Ende ndasina tarisiro kuti ndingasvike kana kutopfeka kuti ndingapfekawo zvasi zvandakapfeka izvi. Ndasina tarisiro nazvo ndetungoti ndangomwe munhu asikazivi kuti Mwari vanosvitsawo munhu pakadai. Pandinonamata. Chingoti Mwari dai mandisvitsawo pakadai mande. Asi kwaingongonama chingoti amen. Ungonamatawo. But ndakazoona kuti Mwari ka chanokumbira ndo chavanokuitira. Vanononoka zvavo but vanopindura mhinduro inosvika. Ende ndangotendawo kuti mhuri yeZimbabwe makaita basa vanangu vakuenda kuchikoro. Akutogonawo kutonyora. Ende vari kufara zvokuti kuti izvo zvimanheru ega unotonzwa kuti mama ngatinamate. Zvanga vasingatombozivi zvokuti hanzi kunamata, vanga vasingatombozvizivi. Saka ndiri kutenda, ndiri kufara zvokuti kutendai kuti Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Chitendawo angu ose ndinongova namata. Dai Mwari avaitire zvakanaka, vapindira, vawedzera makore chaiwo. Vawedzera zvese zvavainazvo. Ndotenda zvakanyanya. Ndototadza kana nekutenda kuti ndosvika pakutogumirwa. Aiwa, tinotenda Mwari pazvinhu zvose. Mwari ndiye ari mubatsiri wedu, ndiye anoita kuti zvinhu zvisingagoneke zvinge zviri zvinogoneka, zvisati zvakambonzwika nenzeve kana kuzviona isusu nemeso edu. NdiMwari vanoitira avo vana vake vanomuda. So pazuva ranhasi tiri panapa zvakare, pane imwe hama yakabva yati vana vabhadharwa mafees. Takambovabhadharira paya tichivatsvagira nzvimbo, but iye zvino tauya ndofunga takabhadhara zvegore rese, pamwe chete nekuvatengera mauniform, bhutsu, zvese zvingadiwa nevana kuti vaende kuchikoro, nemajuzi handiti. Tikada kutarisa nestationary yese ingadiwa futi nevana. Mungadawo kuti kudii kune hama dzisingada hadzozikanwa nemazita? Ndinovatenda zvokuti ngoti Mwari ka vanenge pandasina tasiro kuti vangabhadharirwa school fees yegore rese, ndasina kana tasiro nazvo. Saka ndinovatenda zvokuti kuti Mwari ka handizivi kundokutendai sei. Tinotenda Mwari. So hama dzangu ngatingorambei tichingoita zvakanaka, kwete kuna Mai Naume chete. Tine vanhu vakawanda vari kuda kubatsirwa, vari kudawo help yenyu. Dzimwe dzenguva unenge uchida kutobatsira but usingazivi kuti ndobatsira sei. Zvaunongoita unongotibata panhamba dziri pascreen. Isusu totori nevanhu vakawanda kutoti vasitorina kana pekutangira. Vana vakawanda vasiri kutoenda kuzvikoro, kwete nekuti havadi but pekutotangira chaipo pane pasina. Iye zvino sezvo zvipano tatouya nechikafu chatauya nacho chishoma chiri panapa chekuti vana vaendewo kuchikoro vakadii, vadyawo porridge rine dovi, vawanewo
lunchbox wopamuka netumakaroni kana raisi zvekuti vabatsirike vana vachitoenda kuchikoro. Ndo ramangwana redu irori. So ndoda kungokurudzira maZimbabweans kuti ngatiitirane rudo. Ngati ukakwanisa kubhadhara kana mwana umwe chete school fees hazvina kuipa. Ndofunga magovernment schools zvino izvi ari kuita kuma 40-45 ipapa 50. So zvongodependa nekuti iwe uri kuda kubhadharira mwana ari kupi. Chaunongoita unotibata and then watovawo nemwana waunobhadharira. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Zvakare ndabatikana pazuva ranhasi ndatambira foni. Ndofunga mese munoziva Tafadzwa Tanya, kabhebhi kedu Tanya kaikai. Gore rakapera baba Tanya vakazowana mudzimai wavakawana naye vakabva vaidzokera kuGlendale. Pandazotambira shoko rekuti mwana ari kutambura zvisingaite, zvekutoti ndakabatikana kutaura kuno. So vanenge vachida kuti tinobatsirana kuti titore mwana kana achibvapo tinogara naye kana kuti achienda kuhome kwaanochengetwa zvakanaka. Tingafara tikaona nzvimbo yakadaro yekuti mwana angari anogara, kana kuti isusu kana tichikwanisa kuwana vanobatsirana nesu kuti tinge tiri tinochengetedza mwana uyu, zvinge zviri zvinofamba zvakanaka. Vanenge vachingoda kuti tibatsirane, namba ndo dziri pascreen. Zvishoma zvamunenge maita zvese zvishoma, zvikuru kwatiri nekuti basa rinobva rafamba richienda mberi. Aiwa, tinongotenda nekuramba muchimira nemhuri dzamunomira nadzo. Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka. From Uncle Saint neSaint TV crew, for now tichiti it's much love and God bless. Kana mazogara fit and go ndidzo shasha panyaya suspension yemotikari vanowanikwa panamba 156 Samura Masheu muguta reHarare, pamwe chete nekunakagui panamba 48 Kagui Street. Imi zvamunongoita chete kusvika pana Samura Masheu apo imimi motochekerwa motikari yenyu, pamwe chete nekugadzirwa masuspension parts muchimaona ipapo. Aiwa, idzi ndidzo shasha pabasa racho.